Mangwanani akanaka vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook, Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Hanzi, hello Mukomanashi, please post for me. Mukomanashi, ndinokumbirawo kuti mundivigirewo voice rangu. Mukoma, semhuri tiri pakuzama kubatsirana nehama yedu, asi hakuna help yatawana so far. Zvakaitika ndezvekuti takafambawo kwakasiyana-siyana, asi kwose kwatafamba hatisi kukwanisa kuwana help inobatsira hama yedu iyo iri kurwara. Asi kwose kwatiri kufamba tiri kungoudzwa the same story nevanhu vakasiyana. Munin'ina wangu arwara, Mukomanashi, apa ane kamwana kacheche, ende hatitozivi kuti zvinhu izvi zviri kuitika kwaari zvichazoguma nepi. Nezuro pandakanzwa audio yemusikana uyo ainge achiti iye anoshaina mugroup Repa WhatsApp, ndakabva ndatora audio iyoyo ndokubva ndafowadhira vamwe vehukama. Ndikaudzawo vehukama kuti inzwaiwo zviri paaudio apa, zvakangoda kungotifananei nezvatiri kuudzwa kwese kwatiri kufamba. Kwese kwatiri kufamba tiri kuudzwa kuti munin'ina wangu akaroyiwa nemunhu waasingazivi. Iye munin'ina wangu ari kuti akazotanga kurwara mushure mekunge atukana neumwe mukadzi. Hanzi zvinhu izvi zvakaitika pagroup Repa WhatsApp. Hanzi munin'ina wangu aiva mugroup reumwe rana anotengesa hembe hanzi dzepasheni. Munin'ina wangu iye anoti akabva ati ngatiitei maraundi ekuti tinenge tichitengerana hembe so that tibatsirane. Vanhu vainge vari mugroup imomo vakabva vabvumirana nazvo. Nekufamba kwenguva iye munin'ina wangu anoti pane umwe mukadzi akazotora mascreenshots mushure mekunge aisa picture rake akapfeka hembe idzo dzaainge akandirwa panguva yake yekuti 10 yake yekuti atengerwe hembe yainge yava kwaari. Saka akaposta mapictures iwawo akapfeka hembe dzacho kune rimwe group repafacebook rinonzi FashionPolice. Saka mascreenshots aainge atora kufacebook ainge akasekwa nevanhu kuti hauna kufitwa nedress rawakapfeka. Saka vainge vachiita discussion yemascreenshots iwawo aainge atumidzira mugroup. Munin'ina wangu ndipo paakazoti asi dress ramakatenga sisi harisi kuenderana neshape yebhodhi yenyu, ndokusaka vanhu kufacebook vaita sevakusekai, asi havana kukusekai, vanga vachitokuudzai kuti dress renyu rinoda munhu ane mahips. Ndokubva vatotanga kutotukana munin'ina wangu nemukadzi uya. Saka hanzi mukadzi uya akazongotega picture remunin'ina wangu mugroup imomo, ndokubva ati iwewe kana kun'anga chaiko ndinokwanisa kungokuendera nezvese zvauri kundiudza uchida kundivhairira. Saka admin akabva azoburitsa munin'ina wangu zvese nemukadzi uya, akabva avati endai munopedzera nyaya dzenyu kuinbox. Iye munin'ina wangu anoti kubva ipapo akabva atanga kunzwa sekunge anofambwa mukati memakumbo ake. Iko zvino makumbo ake ari kuzvimba ende anenge achibuda mvura. Patakaona kuti mwana wedu arwara, semhuri tiri kuedza kufamba nemwana, but zvatakaudzwa zvacho vanhu vashata kunze uku. Pari zvino tava kungotsvakawo vanogona kutiitirawo go back to sender tozobhadharawo after, nekuda kwekuti hatisisina mari. Iyewo munin'ina wangu akadhilita group riya zvese nemapictures emukadzi wacho. Dai anga asina kudhilita zvinhu izvozvo, zvimwe kuda tingadai tiine information yacho, tingadai tombobvunzawo kune mukadzi iyeye kuti ko mwana uyu wamakasarudza kuti munge muchiwodza makumbo ake toita sei naye. Iye anoti zita ravo haarizivi, asi muladies group imomo mavainge vari, hanzi mukadzi uyu vaingomudana nezita rekuti Amai Simba. Mukoma, tiri kutsvakawo anokwanisa kutibatsira, asi taida kuzobhadhara mushure mekunge mwana apora. Iye ari kuti kana ndikafa hanzi munge muchizomutsa mweya wangu. Zvino mashoko makukutu, asi mashoko awa haana kutiudza isusu pajekerere. Akangoita zvekungoudza vamwe sisi vaanoita kunge ndo vaanonyanya kuwirirana navo. Akavaudza in secret kuti sisi musaudza munhu,
ende ndinokumbirawo kuti kana ndikazofa imi misisi munge muchizouya paguva rangu mondimutsa kuti ndikwanise kuzorwa hondo dzangu ndiri ndega. Hey, vedare ndo message yandakatumidzirwa as a WhatsApp voice note navahanzvadzi vedu. Please ngatitaurei navo mucomment section kana muchizivawo kwekuti vanokwanisa kuenda vawane help. Please ngatitaurei navo mucomment section kana kuti munouya kuinbox kwangu ndova forwardira your message. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomanashi, Mwari ngavandiregerere, asi gore rapfuura iro ndainge ndichirarama zvangu ndiri kuSouth Africa inini nemhuri yangu, asi naamai Mwana takabva taona kuti panapa zvinhu zveshuwa zvakatodhakwa, because kunyange zvangu ndaimbobata zvimabasa, asi kuti tinge tichiunganidza kunyange mari zvayo shoma se10,000 rands chaiyo zvaitoda kuti tiunganidze mushure mekunge tashanda gore rose tichitambura kana kudya kana kupfeka chaiko. Saka one day ndakabva ndazoti kuna madam, panapa kamadam nemukana watiinawo, hanzi mudzimu haupi kaviri. Zvatava kutoita ndezvekuti tava kutotiza nemari dzemaroja kana mwedzi uno wapera. Madam pandakavaudza mashoko awa, ivo vakabva varamba, asi nekuramba ndichingovaonesa nhamo iyo yainge yakatarisana nesu apa nesituation yekuti semaforena muno munyika hatichadiwi, vakazogumisidzira vazobvuma havo. Ivo ndokubva vakwira vakabva vaenda kumusha. Vakaenda kumusha mwedzi wacho uyo watainge taronga kuti tiri kuda kuzobira landlord mari yake yerent. Vakaenda kumusha mwedzi usati wapera. Saka landlord uyu sezvo ainge akandiziva kubva kudhara nekuda kwekuti ndini muZimbabweni wekutanga akatanga kugara paimba yake, ende tainge takazivana kwemakore akawandisa, akabva azondiita caretaker wedzimba dzake 2. Maroja ake ose kana tikaverenga anotosvika kuma40, because landlord uyu ane dzimba dzake 2 dziri mutown. Saka zvaakaita ndezvekuti mumain house akaita zvekukamura marooms nemawooden boards, zvekuti room 1 inoita 2 rooms. Kana room iyoyo yakakura like dining inokwanisa kutoita 3 kana kuti 4 rooms. Then panze paiva nemidhadhadha, mimwe midhadhadha yemikuku yainge iri kumberi, imwe midhadhadha yemikuku yainge iri kuseri kwemba, plus garage iro rainge richimbopaka motikari before rainge rakazodivhaidwa rikaitwa marooms nemawooden board. Saka maloja ake ainge akawandisa. Zvaiita landlord uyu ndezvekuti each and every month ndainge ndichikolekta mari dzerent nemari dzekuti ndinge ndichizonotenga magetsi. Ndaiti kana ndakolekta mari idzodzo kubva kumalodgers ake, ndaibva ndaenda nemari ndonomudhipozitera kuCapitec kwake, yainge yazosara inini ndaizotenga magetsi. Mukomanashi, apa marent acho tainge tichibhadhara ma1500 rands pamunhu. Hazvinei kuti waigara muimba yemukati kana kuti waigara mumukuku kana kuti mugaraji. Dzimba dzake dzose dzainge dzingori nemaprices ainge akafanana. Umwe neumwe ainge achingobhadhara 1500 rands yake. Saka ndakakolekta mari yose kusvika musi wa4 nemari yemagetsi ndokubva ndadya road. Mukomanashi, ndinoziva kuti ndakaparira vamwe ikoko kwandakabva, asi ihondo mumwoyo kuziva kuti joni yapera iwe usina kana peni musamba mako. Takadzoka hedu kumusha tikabva taita chishopu chedu. Hanzi upenyu hunotoda zvivindi zvekutopinda nekenduru mudziva, hakusi kuganza, asi tingadii nhai mukomanashi? Hei, zvakangoma hazvo, asi ndo confession yavo mukoma vedu avo. Hanzi ndakaparira vamwe vandainge ndichigara navo kunharaunda uko kwatainge tigere tose. Please ngatitaurei navo mucomment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Message yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomanashi, inini ndiri mukomana ane 25 years. Ndine musikana wangu uyu ane 20 years. Saka musikana wangu uyu ainge akandiudza kuti there is not going to be sex before marriage.
tikabva tawirirana. Iye ainge akati nekuda kwekuti achiri musikana azere, saka tawirirana panhau iyoyo yekuti no sex before marriage. Ndakazomuti chimboenda kumusha kwedu, since inini ndiri kurarama ndiri kuno kuSouth Africa, ndo kwandiri kushandira ndiri. Iye akabva aenda, but pese apa pataimboita mavideo calls ndakaona kuti musikana wangu, even though tisati tamboonana one on one because takangosanganawo pasocial media, asi ndakanotisa kuti zamu rake iri rinoita sekunge rakamboyamwiwa nemwana. But iye akabva andivimbisa kuti musikana akakwana. Ari kumusha ikoko, sisi vangu umwe musi ndichitaura navo ndichiti mubatisise muroora wenyu nekuda kwekuti musikana akakwana. Ivo vakabva vatanga kutoseka kuti iwe munhu wako uyu haasi mhandara zvachose, uri kutaura pamusoro pei, nekuda kwekuti ndakaona mapictures musikana wako akatobata kamwana kacheche. Iye kuzonomubvunza musikana wangu abva kumusha akabva atotsamwa nekuda kwekuti achiti why sisi vangu vakainvhedha yeprivacy, hanzi vaisava nemvumiro yekuti vange vachitarisa kugalari kwake. Saka takatomboita kanguva tichinetsana, asi takazowirirana zvedu. Ndipo paakazopindura achiti mwana iyeye ainge akaonekwa nasisi vangu ari mugalari ainge asiri mwana wake, hanzi mwana iyeye ndewe friend yake. Inini ndatova nowe mukomanashi, handichazivi kuti shuwa ndeipi. Saidi rake nawo ava kunditi nekuda kwekuti uri kundiacuza zvinhu zvandisina kumbogara ndakaita. Saka kana ukasandiroora within the next month, inini zvangu ndava kutotsvaka umwe munhu wekuti anobva andiroora same time. Ende iye ari kutoti vabereki vake akatovaudza date randinofanira kuti ndinge ndichibva kuno kuSouth Africa kwandiri ndichidzokera kuZimbabwe titange kugadzirira nhau dzekuti tinge tichiroorana. Please advise me, especially kuvarume vakaroora. Inini ndanga ndamuti chimbouya kuno kuSouth Africa because ndanga ndapiwawo advice nevamwe vandinoshanda navo kuti ndimunyengerere auye kuno kuJoni ndizvionere ndega kuti ichokwadi here chakataurwa nasisi vangu, kana kuti iye musikana wangu ndiye ari kutaura zvake chokwadi akangonyeperwa nasisi vangu. But ndakati ndamuti huya kuno, iye akabva ati haaitwi iyoyo, haachaiswi mapoto. Hanzi inini handisi hure rinouya kuJoni kuzochaiswa mapoto. Hanzi kana uchindida kuti ndinge ndichizova mudzimai wako, unofanira kutanga wandibvisira mari yakakodzera. Kana iri mari ndinayo each and every month kubva zvatakatanga kudanana inini nemusikana uyu, even though tainge tisati tamboonana face to face, but kubva zvatakatanga kudanana we were saving each and every month. Ndaiti ndikasevhawo hafu kuno, then iye ndobva ndamutumirawo hafu. Kunoku ndaingosarudza kuti ndingosara nemari yekubhadhara rent nekungotengawo chikafu, ndoisawo kasavings paside, then the rest ndobva ndamutumidzira. Pari zvino kana ndichiverenga mari yatasevha kusaidi kwake ikoko kuZimbabwe, ane 900 US yandakamutumidzira kuti ange achigara nayo akaichengeta. Ndo hafu yacho yatiri kufanira kuzoshandisa pakunoroora. Kunokuwo ndine mari inongoitawo around 1000 US dollars yandakaisa paside, saka yose inofanira kuita 1.9 yandinofanira kuti ndinge ndichizoenda kunoshandisa pakunomuroora. Now nekusawirirana kwese uku kuri kuitika between the both of us, iye achiti hauye kuno kuJoni, ininiwo ndichityawo zvandakaudzwa nasisi vangu. Ndava kutya kuti the more that I fight with my woman, maybe ndinokwanisa kuzotogumisidzira ndaluza mari yangu zvose nemukadzi wangu. Please help me. Ndoitawo sei pakadai? Ndoenda here kunomuroora? Nekuti ndinoona like zvakangofanana kuenda kana kusaenda, ndinokwanisa kuzongoluza both side. Hey, vedare ndo message yandakatumidzirwa nemwanakomana uyu. Hanzi kune varumewo vakaroora, please ndibatsireiwo apa ndopafambisawo sei, nekuti musikana wangu ndakatomubatisawo mari. Iye ari kuti mari iyoyo haana kuidya, anayo, asi akandisetera madate ekuti ndinge ndichizouya. Hey,
ipressure chaiyo. Please ngatimubatsirei mwanakomana uyu mucomment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Makadini mukomanasha inini zvatooma ati dzaningotanga ini ndaroorwa kutobvisirwa ndatizira ndatonopurudzirwa bva ndauya kuSouth Africa kunoku. Murume tangogarisana tongoti 3 years, takaita mwana musikana. Murume abva afa, akaita kugaiwa nemishini kuSouth Africa, abva afa. Ndikatambudza singaite, ende ndiri mumarriage macho nemurume wangu. Tati tikatambawo maraundi zvinoita vamwe, hatina chataita nemari yacho. Saidha vanoitofona kumusha, twaroda mari totumira, hapasina. Vamwe vachitoita zvishinu nemari dzacho. Mbamira mwana chamboshamisirawo semukadzi wechidiki. Ndaiti ndikatarisawo dzimba dzevamwe vanhu, ndaitofarawo, ndaitoshuwirawo kuti dai zvirizvo zvakaitawo yangu. Taingoshanda tese, but chaibuda hapana. Ndobva ndagara nemwana, ndofunga murume akafa 2016. Ndagara nemwana anga kusvitsa 3 years pakafa baba wacho musikana. Saka panga kuda kusvitsa 56 years mwana akangorwara asinganzwisiki. Ndikaenda naye kuhospitari, ndaita TB. Chikoso chacho chisimbori serious. Ndatombogara nemapiritsi ndapiwa kunzi ndimpe ndisingade. Vana mama vese vakanditi mupe. Ndamupa 2 weeks down the line mwana abva atonzi aora liver. Akapiwa wrong medication, mwana anga asina TB, abva atofa. Ndakangogara 2 minutes. Bva ndawanawo munhu ndaifambidzana naye 2019. Ndaita nhumbu, takutogara tese ndemurume wangu izvi zvandinaye. Titori nemwana mukomana ari kusvitsa 3 years muna October. But life yedu taimborwa zvikurwa zvekuti notoshaya kuti zviri kufamba nekupi. Ini ndakura ndichigara nastep mother nababa wangu, asi amai vangu aivawo nemurume wavo, asi murume wamai vangu akafa 2012. Saka ndaiti ndapane chimwe maholidays chete kwamai vangu. Step mother vese mhuri yangu yese yakauya kuno. Saka ndatizotangawo kufamba ndichiona zvinoitika muupenyu hwangu, kuti hatisinomo kuvhunidzana kwacho. So murume wangu ukamudza kuti buda uende, ndisiya hako ndochengeta mwana, anga asingabude wandinaye izvezvi. Ndatanga kufamba ndichibatsirwa, ndichingoudzwa kuti imhepo zviri pauri nekumudzinzo kwemurume wako. Nini murume wangu atoro mhuri yake inotozikanwa singaite kumarondera uko. Atoro futi nehama inotozikanwa, yamunotoziva futi imini atori celebrity. Handingazotarise neme yake. I don't think it's necessary. Unobva matoziva. Saka nguva yese iyi nyange tikaronga dai kana mari tokonongoshayiwa mari mumba. Zvoti tokononongedzerana nekushaya mari ikoko. Atini tatoisa tese mari iyoyo. Zvekuti takazosvika pati ndakanetsanawo nababa wangu. Mirai ndiri kubasa, mirai ndokontinua kusenda audio ndoikontinua. So gore rinori nababa wangu takanetsana muFebruary. Ndangovaudza kuti mimi munoda mwana wehanzvadzi yangu bvura wangu sevana vakafanana. Ikaita nyaya hombe nanhasi hatinyasowirirana vanhu. Stepmother wangu akabva atondima, but from there kubva pandakaenda kure nawo zvinhu zvakatombotanga kufamba. Ndo pandakatanga kuenda kubasa, mari yacho tikabata toita something, but zvanga singaite zvekuti unyasoti nemabari atinobata zvaingotivaraidza. Zvekuti murume wangu asvika pakuzotanga kuona mavhidhios asekuru tazvo, abva andiudza ndadzoka kukempi ndaendaenda nevarungu. Bva andiudza kudaro, bva tatumirawo mari kuna mei kuna sekuru tazvo, ende atumira chaiko. Saka takamboedza daita communication pafoni pacho nasekuru zvikaramba. Murume wangu akatoenda kuZimbabwe ndokwaari. But kubva zvaenda akakwira musa 18 asvika musa 20.
Zvaenda asati akwanisa kutaura nasekuru. Zvinhu zvacho ende zviri kutooma kumba chako kunoku handina kana chikafu chati ndifidze mwana. Mari yerendi takaita kutoita tsava chaiyo. And all the fingers ari kutanga aringonongedzera stepmother vangu. Kwese wandinofamba nechingodzwa nezvavo nezveupenyu hwangu hwekudhara late husband. Izvezvi nhasi murume wangu akaenda last week kuti anoona sekuru tasvo. Akasvika achinzi vada kubuda adaenda kubirthday ramama wavo here. Izvezvi nhasi chaiyo atadza kukuenda nekuti ashaya mari yetransport. Apa arofanira kukwira musi wa7 kuti adzoke kuSouth Africa kubasa. Zvazvo zvinoitika muupenyu hwedu zvakaoma. Tinotombochema ndochema kuti chokwadi tiuraramirei, tiushandirei, mabasa acho hapana, upenyu hwacho hunorwadza. Ndingatsanangudze sei pafoni zvandinonzwa nezveupenyu hwangu? Handizive. Ndokumbirawo mundibatsirewo, kana ndokumbirawo mundibatsirewo kumanazvi. Ndatambura zvokuti pese pandiri nechingoona mavhidhiosi kuti nditsvagewo help. Izvezvi nemurume wangu kurwa kwakushoma, asi anokurumidza kungoita hasha kana asina basa rese. 2 minutes anenge atodzoka auti sorry baby, zvinopera ndo zvinoita but dzimba hadzidaro. Unotoona kuti munhu anondida but chii? Kumbiro kubatsirawo. Zvekuti dzimwe nguva ndotombofunga kuti murume wangu anondida here, but then unozi akashanda payslip yake anouya nayo nepay yacho ndindoishandisa. Unozongoti saka chii? Of which kwese wandofamba ndingoudzwa kuti ndo murume wangu iyeye God given maprofits ese. Saka ndaneta ndadaitawo zvechivanhu zvichizvi zvacho hapana chekundibatsira. Unoudzwa handichazi ndaneta. Kana ndipane vanhu vakwanisa kuti muroyi wangu abude. Izvezvi atotadza kuenda kwasekuru nekuda kushaya mari yebhazi. Even pataimbofamba kuZimbabwe nyangwe ndafira nemurume takafamba zvanzi mai vake ndovamuraya. Like parafamwe anosvika ndindofuti vamuraya, but stepmother vangu aimisa futi padhuze. Asi mai vangu neamwene vangu avo havanombobvira vakawirirana, but stepmother vangu neamwene vangu vavemurume akafa vaiwirirana. Ende mwana wangu wekufa vaimuda, asi uyu havana basa naenda vatombomude. Uyu aiti akangonzi adiwa chakati kucresh vaitomutengera. Zvokuti I don't know ndingaite sei ndinyatsotsanangudza munzwisise state yacho pairi pandiri zvese. Tinorarama itsadza nezvikwereti asi tichitoshanda. Kubasa wacho handishandi madhezi ese. Murume wangu ndandoshanda everyday but mari yacho it's peanuts. Yakapera kare. Zvakaoma.